Bamukuru azviite. Chiko chinoramba mainini? Chinoramba chii? Makasiyana chii nemunin'ina wenyu kana mimi muchinge mauya? Ayo, kana asipo hapo ndindofanira kuona gauni ramuchapfeka musi wemuchato chete. Clara. Ndiri kuburisa mari, muchato wenyu wese ndiri kufanda. Saka mofanira kunzwisa zvinhu izvozvo. Kwete kuti pamuchato muya makandipfekera rinozi kugauni rinoitwa kunge munhu apiwa. Saka ndosandira kuchuzira gauni kushopa yandikutaura iyoyo. Bamukuru azimadi kutuma nyu kana mai guru kana natete vari nani. Ndo vanhu vasina kana test manje vanhu ivavo. Havana kana test. Ndosaka tatosiya murume wako haziye size, haziye zvinhu zvaanofanira kunge akapfeka. Kwazoti makadi henyu? Tinofara. Tinofara. Ndauya nehanzvadzi yangu iyi ari kuda kuchata. Ndada kumbotsvaga gauni. Makuru. Totsvaga gauni rakaita sei? Ndinoda something chiri simple but nice. Yeah, it's very unfortunate kuti taida kuti mumudhizainire manje nguva ndoyadyana achiri pere designer weda anodesigna magauni we designer gown that take 4 weeks. Wanotora 4 weeks. Saka time yacho nepatari manje. Taida kuti adesignire rake risina mumwe munhu. Vanakundiudza vazondiudza kuti budhi tine muchato. Tine muchato Bamukuru vakati budhi tine muchato, saka ndaona kuti handichauya ndoya ndichiona saka awani ndiri hanzvadzi yacho. So is it for hire or for buying? Rakanaka rari rekutenga zva, saka but since nguva futi muri ngoona handi munotengesa zvenyu? Tinotengesa. Aiwa, saka ingoite ahai kuhaya ndokwakangonaka. Saka ndichaunza mabridesmaids acho futi kunobva angoedza madresses. Havape zvavo ravanorechuza yamaini ndozoona ndisiri achuza nzvadza. Want to try this? For personality awataura this will best. Saka kana adai manje muchazomupa rimwe remanheruka. Because muchato wacho chatangawo kuma22. Iye newari kuchata naye wacho vachuza kuti vachatewe uchizoita evening. It's okay. Can you clear up the fitting room? All right, rega aita achindi. So how are you feeling, dear? Feeling excited but Bamukuru vambara kwenda nini kwese kumakeke. Bamukuru. Ndikubunzwa zvangu. You'll be fine, my dear, okay? Mune zvinhu zvakanaka. Wish you all the best. Mune zvinhu zvakanaka. Mapedza here ame? Tatopedza Bamukuru. This green dress, from here, kushika up, they can be used as my second gowns bride, or my prom dresses, or my party dresses. So Emma bridesmaids ndo ari kuno. Kuninongo wacho haashandeka, anoita zvemafani kudai. Saka ndangoti harika ndigare ndivachuzira, saka ndangoti pandine ndichiburitsa mari ndichiti vandatochuza chande ndichingoda kuzovasiya vachita zvavanoda. Muchato wacho ungatoenda mudondo. Unoenda mudondo. Aona izvi kwatakapiwa venyu hazviko izvi. Ideko. Yes, this is our new baby akatanga pa lockdown. Makuita deko. Sakuita deko. Saka tingazoidai. Mundipawo quotation yacho zvakanaka izvi. Zvakanaka izvi. We like this one. Kune ututu. Iyo backdrop yatakangwa. Takaona pane mumwe muchato umwe mwana waminister watakamboenda. It was nice. It was nice. Manheru paye manje. It was nice, very nice. Motiitira futi quotation ututu. Just want kuti vatangotora. Saka mheno pane imwe nyaya yakaenga iripo. Takanzwawo kuti munohaisa mota futi. Kurudzi kwedu hakuna kana ane mota kana hwani. Saka tachida kungoti muchato wacho obva wangoita. Saka tachida mota. Tinadzo. Tinadzo. Mhando yemota. Mafortuna. Nematibatsira zvisingaite. Mada kuti bride vapinde mufortuna. Tine yakasvika manje. Iri panzapo. Ndinofura nchiona. Mune matibatsira. Tirongoti ungodai. Vanhu vemuraini vabva vangoona.
bride is here. Amuone manje amaini. Wow. Awone manje hanzvadzi yangu. Awone hanzvadzi yangu. Wabuda manje. Wabuda wauda kuchinjwa zviri mumusoro izvo. Izvo zviri mumusoro hazviite. Amira wapedza kugadzira wabuda. Ana sekuru nijo vanozouya pavo vega. Vanozongokuona emusi wemutatu. Vakuita teo iye manje. 3 meters. Fambai kumberi amaini. Amen. Hanzvadzi yangu uyu. Handiti ana amai vedu vanovatedza. Ewa sho. Rakakupitai. Naita basi.